Vegas. Kwatilika zvipopi zvakamecha kudya nhopi netoti takatoti hatigopi vanoziva hatiflopi hatistopi ende isusu tiri hofori nyanduri kuvapinda kunge vanhu vane maburi nekuti ndakamecha kuita baba vemhuri chinguri makangomira isusu tatopinda chitipori tikati kune mapostori go and post the whole story nekuti kategori kwairohwa champidigori gregori anoziva kuti mangoma ndiyo chidogohori ikoti ndiri dansotali kana muchida kuziva kuti bob wekumali ndichiti agare ari kare nekutoti iriri mari yakaramba kuti pasi hai mari muchitoziva kuti tatora mari ndotosimbisana nedzangu shamwari kuti ndagara ndina wari handiite zvinhu zvangu ndimuhari nekutoti andikale hari kukala hari kunzi zvinzi tatadza kutorawo mari tinonamatawo mwari nekuti hamusati mambotiona one day tiri pandari ende tisina gwine kana pari ndichiti chinguri wakamira ipapo wakadzokora isusu tasvika tichitovaonesa uhora netoti tavaita nyama yemagora kuita kunge pamwe tiri kupasa bhora pati vazoona kuti tsoka dzedu vachida kudzinokora tabva tavatoshora netoti tatotanga tivaita iya yamunoziva yatinoita vaya patakasvika tikuti guya tichiti bvunzai mukoma kuya tichiti vananambuya vese vakadaidzera kuti haleluya patakauya tisvika tichidaidzera kuti guya vaitongoziva kuti kila vane flavor kunge granadilla kunge vanilla but ndivo instrumental serial killer aridhimu handizorisiye richienda richitila tanoka but vararamba kuvhura saka mafunga here kuti tichadhomoka kuzomoka muchitiona kuti isusu hatimbobve takavhomoka aiwa nhasi chinenge takatobhondoka ndopa uchaona kuti ndini ndakaloka ndakasoka ende kuenda kwekudzoka